Hi guys, and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Kunoka subscribe akudara ndinotenda ine rutsugiro rwenyu guys. Kune wasati wasubscribe wari kuona rino video, kusubscribe mahara guys, ndokumbira musimudzire channel ino guys. So without wasting your time guys, tine nhau yetinayo tinoenda musocial media yavamwe madzibaba avo vakapa chiprofita chavo vechiti hanzi kumberi kwema-elections, kumberi kwemavhoti kune huchine mukaka. Handizivi zvangu kuti huchine mukaka wavari kureva ndeupi. So ndokumbirawo mutaure zvamunofunga mucomment section. Musakanga subscribe kana kari kekutanga. So without wasting your time, zvinzwirei ndokumbira mulike video. Zvinzwirei, wacha. Taona vana veZimbabwe vagarika, taona vakatinda mapasipoti vachikuda vatsuka. Bibi yaMwari iri kuti chiko, iri kuti seri kwema-elections. Taona vanhu vagara muKenya, nyika ino ndaona yaita chidadiso. Tikaona vanhu vawana upenyu vari munyika ino. Saka ndaimotaurira vachairmeni, president, zvozotaurwa nemweya muchena. Ndatopedza kutaura.